Mamuka sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwese kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi brother Nashi, muri sei zvenyu? Ndiri kushandisawo a fake Facebook account. Handikwanisi kuti ndinge ndichikuudzai zita rekambani kana kuti varidzi vekambani iyo yandakamboshanda, uye zvekare ndichiita zvekudhiraivha mabhazi, nekuti ndinotya kuti vanokwanisa kuzonditsvaka. Ndiri kutozviita izvi kuti ndichengetedze inini nemhuri yangu. Ndinotya kusungwa because varidzi vemabhazi acho iwawo vane maconnection zvekutodaro. Handisi kuda kuzosangana nezvimwe zvinhu zvekuti handikwanisi kuzozvipedza ndiri ndoga kana kuzoisa upenyu hwevana vangu panjodzi. Uye handidi kuti imi munge muchizopinda busy maybe kana nemalawyer chaiwo. Saka vanhu ava kunyangwe tikati vane mari, vane maconnections, vanokwanisa kana kuzokusuwa nekuti unenge wakataura mazita avo. Asi chandinonyanya kutya pavari vanhu vacho ivavo, kana ukabuda pajekerere uchiita sekunge unenge wava kuva exposa muri iyoyo mukoma Nashika. Aiwa, vane zvinhu zvavo. Kune mhuri dzekuti dzine huroyi hwakadzika. Huroyi hwavo hanzi hwakatotangwa nemadzitateguru avo, vainge vatongori varoyi kutanga kunana mbuya vana sekuru zvichingoenda zvakadaro. Huroyi huya hwekuti ndehwemazera nemazera. Mudzinza iroro mukoma Nashi. Apa vanhu vandiri kutaura nezvavo vanhu vekuti vane mari dzavo, vanotorarama life yakanaka, vanotogarawo kunana Borodel kana kuri kunzi ndiko kwavachiri kugara vanhu ivavo. But vanobata ende vanomixa, kusanganisa mishonga. Mudzinza iroro vaiti kana mwana akazvarwa achiri mwana kudaro anenge atogamuchidzwa chikwambo chake achiri mudiki. Paanongonoti gore anenge atova nechikwambo chake. Saka vanhu vakadaro vanotyisa kana kuti unge uchitaura nemazita avo. Izvezvi mukoma Nashi, ndichida kuudzai nyaya yangu. Ndiri kutotya nekuti ndinozviziva kuti vanhu vacho ivavo kana kuri kunziwo vakazongosanganawo neaudio yangu, vanokwanisa kutongobatanidza nyaya vakatoziva kuti uyu ndinhengeka, uyu ari kutaura. But ndangoti ndinge ndichiuya pano ndinge ndichikuudzaiwo zvandakasangana nazvo, sezvo mazuva ano muchingozviona kuti maaccident anyanya. Pamwe pacho tinongobhlemawo tichiti marodhi akashata, madhiraivha anomhanya. But mukoma, mamwe maaccident awa amunoona achiitika, pane zvimwe zvinenge zvatoitika, mhiko dzinenge dzatoitwa. Pandakapinda basa mukoma, ndakambonoshanda pamba, ndokusaka ndakakwanisa kuziva zvakawanda pamusoro pavo vanhu ivavo, nekuti ndainge ndichishanda pamba pavo, because kugaraji kwainge kusati kwava nespace yangu yekuti ndinge ndichishandako kugaraji. Waikwanisa kungoti uchishanda mugadheni, kana ukaona nyoka ukati unge uchitsvaka matombo kana kuti danda rekuti unge uchirova nyoka iyoyo, waitongokaruka watongomuona mudhara watainge tichishandira atongobudikira. Apa dzimwe nguva unenge uchitoziva kutoti ari kutauni, but pa 2 minutes idzodzo dzaunenge wangoona nyoka, waitomuona atongobudikira from nowhere, obva tokudza kuti usarova nyoka, because nyoka dzinobatsira mapest, hanzi ipest control. Apa inenge iri kana black mamba pamba pekuti panenge paine vana, zvobva zvanzi nyoka iyoyo hamufaniri kuti munge muchiuraya. Pakambo
rohwa kitsi neumwe garden boy uyo wavainge vakabva mukuemploya mushure mekunge mumwe mudhara uyo ainge achivashandira ainge ari wekuMalawi ashaika. Vakatora umwe mukomana ainge ari wechidiki wekumarondera. Saka kunyange ainge akaudzwa mitemo yepamba ipapo, asi sezvo ainge ari mufana wechidiki amene kuti akazokanganwa here kana kuti kwete, because nerimwe zuva ndainge ndisipo, ndaenda kuoff. Ndakazoti ndadzoka ndichibva kuoff ndopaakandiudza kuti akati aona kitsi yainge iri yeblack yainge yakagara pajurawo. Saka iye akati kitsi iyoyo the previous night yainge yakarara ichimuitira noise. Akabva achizonotora rekeni yake akaitaimira. Kitsi iyoyo akairova nerekeni pahuma apa ndokubva yatongodonera kuseri. Iye anoti mudhara pavakazobva kwavainge vaenda, hanzi akaona kuti vainge vakatokuvara, vakaiswa bandage pahuma apa, vakamutuka zvisingaiti. Ndakangotiwo ndichingobvawo mukusvika iwo mudhara ainge achitobuda, but ndakaona kuti ainge atori nebandage mumusoro amene kuti ainge achienda kupi. Vakatobuda vaine mabhegi nemhuri yake yose, vakatomboita nguva vasipo pamba, tikatombokanganwa kuti pamba ipapo tainge tichitogara nevarungu vedu. Saka akazoti adzoka akatotiwana tainge tichitodiridza loan, ndokubva atongoti kune mufana wandainge ndichishanda naye, akabva ati ndoda kuti uchirongedza mabhegi ako ose, basa rako rapera, uzouya kana wapedza kurongedza ndinge ndichikupa mari yako. Mufana iye akatanga kuchema, but akazongozvinzwisisa kuti zvainge zvaitika. Saka ndakazofarirwa nemurungu wangu, because ndainge ndiri munhu aichengeta masecret. Ndaiti kunyange zvandinenge ndaudzwa ndaichengeta masecret, kunyange kana paine zvandinenge ndaona sezvakaitika ipapo. Handina kana kuzomboita makuhwa, handina kana kumbotaura anything, ndakangoramba ndakangonyarara. Pasinawo nguva ndopandakabva ndachizonzi ndainge ndichazoenda kugarage. Ndava kutanga kushanda kugarage, even though license ndainge ndinaro, but pakambani iyoyo waiti kana ukawana basa waitombotanga uchishanda uri kana spanner boy, wozopiwa promotion, wozotanga kudriver manje, waikwanisa kunge uchitofamba nebhazi raunenge uchazofamba naro, but utongoriwo assistant. Ndo wainge uri mutemo wepakambani pandainge ndichishanda. Zvimwe zvandakatanga kunotisa, sezvo ndainge ndichigara pamba pake mudhara iyeye aiwanzo kundimutsa usiku. Mukoma taienda kugarage kuma 3 kana kuti kuma 2 am. Vanhu vakaromba havarari ende havazorori. Aiuya ondimutsa obva ati ainge achida kuti tinge tichienda kugarage, tinge tichienda kunogeza mabhazi. Pagaraji mukomananje painge paine vashandi vainge varipo vekuti vaigona kuzviita izvozvo, kugeza mabhazi, but iye aizvigezera ega mabhazi ake usiku. Dzimwe nguva taienda uchinyatsokunzwa kuti hakuri kutonhora, tonotanga kugeza bhazi. Kusvika mapedza kugeza mabhazi ose awo anenge akarenga aripo pagaraji. Ende chaizondibowa ndechekuti bhazi kana kuri kunzi rikaita kana 4-5 days rakarenga riri mugaraji each and every night, aitokumutsa oti handei kubasa, totoenda totonogeza mabhazi iwawo. Asi chimwe zvikare chaiitika, taiti paya patinenge tichigeza mabhazi, mukomanashi ndaingoona vanhu pagaraji zvazvekuti ukatarisa unongoona munhu, but munhu iyeye obva anyangarika. Saka zvinhu zvaingondinetsa ndichingoti but panapa chiko chinomboitika. Sezvo ndainge ndava close kumurungu, ndainge ndisingadi kuita sekunge pane zvinhu zvandiri kuona, saka ndaito pretend. Ndaiti kana ndikaona munhu achingofamba pagaraji ndaisambovhunduka, ndairamba ndakangotenza zvangu ndichiita basa rangu, because mudhara iye kubhadhara aibhadhara.
kunyange ndainge ndichishanda part time garden boy ndichimboendeswa kugarage ndichinoshanda, asi ndaibhadharwa mari yakangofanana nemadriver apa ndainge ndisati ndatotanga kutodriver mabhazi ake, but ndichiri garden boy ainge achindipa mari yakawanda kudaro. Saka ndainge nditori nehope yekuti ndikaramba ndichimushandira acharamba achingondiwedzerawo mari yepay. Pandakatanga kumushandira mudhara iyeye mainge muri muna 2009, then makazoti mava muna 2011 ndo pandakabva ndachizoitawo rombo rakanaka. Ndakafara zvisingaiti because ndakazoendeswa kuma cross border, ndainge ndava kubata route yeZimbabwe South Africa. Ndakafara zvisingaiti because makore acho iwawo ndipo paya pekuti zvinhu zvainge zvakaoma. Saka ndakatofara ndikati pandinenge ndaendawo kuSouth Africa ndikahodhawo magroceries, then mudzimai wangu obva achizotengesa magroceries iwawo. Pandakange ndava kushanda ndichiita zvekudriver cross border, mukoma ndainge ndava kupiwa mari yainge yakanaka chaizvo, ende ndakatotendawo Mwari nevadzimu ndikati ndainge ndaita lucky. Basa rangu rainyatso zvakanaka nekuda kwekuti ndainge ndichipiwa mari yakawanda, ndainyatso kuchengetedza basa rangu zvakanaka ndisingadi kana mistakes. Mid to late 2011 ndo pandakatanga kuona mashura nezviratidzo. Mushure memwedzi mishoma ndatanga kushanda cross border, ndakatanga kusarara usiku, ndaimuka mukomanashi ndichita zvekuvhunduka. Taiti kana tikapanana mashift ekuti iwe uchadriver kusvika pakati, ininiwo ndozodriver kusvika pakati. Panguva yekuti ndinenge ndichifanira kuti ndige ndichimborara, mukomanashi ndaitadza kurara ndichingofunga, uye zvekare ndaizoti kana ndikaita sekunge ndinenge ndabatwa nehope, ndaitanga kurota hope dzinotyisa kana kutobatwa nematsikirira. Uriko kubackseat ikoko mapassengers wozongokunzwa uchiridza mhere. Dzimwe nguva ndaizotoita zvekutozungunutswa nemapassengers kuti nai mukuru kochi, ndakabatwa nerimwe tsikirira nichinzwa kuti panenge paine munhu anenge apinda mubhazi obva auya kubackseat kwandinenge ndakarara, obva atotanga kutondidzipa munhu iyeye, ndototanga kutoridza mhere. Chaindinetsa ndechekuti hope dzose dzandainge ndichirota, ndaiwanzokurota vakadzi vanenge vari vechikuru vachinditevera, vachindimhanyisa, ende vakadzi ava vaiti kana vakatanga kuuya kwandiri vachindimhanyisa, ndaivaona vasina kupfeka, ndichitoona kutoti vanhu ava vane nyora dzavakatemererwa muviri wavo wose, vanhu ivavo vanenge vatori varoi. Zvinhu zvandaitoziva ndiri kuhope, because dzimwe nguva ndaivaona vakawanda vakabata shamu, but ndaizoti kana ndikatarisa ndobva ndaona kuti vanenge vakabata tsanga nyoro idzo dzavaizoshandisa pakunovhura makuva, because dzimwe nguva vaindimhanyisa kusvika ndava mumakuva. Ndaizoti kana ndava mumakuva kudaro vaizondisiya, but vaiti kana vandisiya iniwo wacho ndinenge ndisisina simba rekuti ndige ndichitanga kufamba, ndaizongogara pasi kana kutanga kuvatevera, because ndinenge ndava kutya kusara ndiri ndega apo pavanenge vandisiya ndiri. Saka ndaiti kana ndavatevera ndaizoona vanenge vakatomira pane guva rinenge richiratidza kuti munhu anenge akatobva mukutovigwa. Saka vaibva vachizotora mwana wavanenge vainaye, mwana iyeye anenge ari mudiki asina kana anything chaanenge akapfeka, vobva vamupa tsanga. Kana vamupa tsanga vobva vamuti chirova guva iri nepakati. Aiti kana akarirova kudaro guva robva ratovhurika. Hope idzodzo mukoma ndaiti kana ndikadzirota pandinenge ndava kunzewo neumwe wangu wandinenge ndiinaye, ndinge ndichibatawo steering wheel
ndinge ndichitanga kudrive. Ndaizongozvishingisa semunhurume ndobva ndati ndingagoita sei, nekuti kana ndikaramba kuzorodza umwe anozondimhangarira kumurungu ende basa rinobva rapera. Kumhuri yangu, vana vangu vanozorarama nei? Saka ndaingozoshinga semunhurume ndobva ndachizobva kubackseat, but ndinenge ndichingofunga about hope dzandinenge ndabva mukurota dzaigara dzichingondityisa kudaro. Ndainge ndava kungorarama ndiri mumastress nekuda kwezvainge zvichiitika. Early 2012 ndaikwanisa kuti per week ndinorara 2 days kana kuti 3 days per week, asi mamwe mazuva ose ndinenge ndisingakwanisi kubatwa nehope. Ndakasvika pakutya kurara kana uine zvinhu zvinenge zvichikunetsa, especially zvinenge zviri spiritual, hope chaidzo mukoma, unototya kuenda kunorara uchizobatwa nehope, because ipapo ndainzwa sekuti panenge paine munhu anenge akandimirira kuhope kwangu. Ndaiona zvinhu zvinotyisa, but then I realized kuti pose pandaimboenda paoff ndaingoti kana ndiri kumba ndaitova munhu anenge ari bore zvaingoitika kana ndiri kubasa. When I will be at home, ndiri pamba kana kwenguva refu, ndaitotanga kutorara hope dzinenge dziri normal ndisingambobatwi kana nemadzikirira. Mid 2012 ndopa ndakabva ndachizosvitsawo nyaya yangu kumudzimai wangu, ndikati madam, pane zviri kuitika pandiri. Handizivi kuti ndeve hukama here vari kutinzwira godo, because by then mumhuri mainge muine zvimwe zvainge zvichingoitika mumhuri, mafamily drama, nekuda kwekuti ndainge ndakasarudza kuti ndimbotanga nda-upgrade kumusha kwana madam, because license kutora kwandainge ndakariita ndakaritoreswa navatezvara vangu. Vatezvara vangu vainge vari mupurisa, saka pakamboitwa imwe program for mapurisa kuBulawayo. Vainge vachidzidziswa motikari, mabhazi kudrive, saka ivo vakazondibetsera kuti ndinge ndichizowanawo mukana wekupota ndichinodzidziswawo zvainge zvisingatobvumidzwi. Saka nekuda kwesacrifice yavakaita, ende ndo zvakandipa shungu dzekuti ndinge ndichizotanga kutsvaka basa rekudriva mabhazi, nekuti ndakabetserwa navatezvara vangu. Saka vatezvara vangu vakazokuvara vakabva vachizoenda papension, vainge vagere kumaruzevha. Saka chainge chiri chishuviro changu kuti ndinge ndichikwanisa kuupgradeawo musha wavo, ndichiti handisi kuzviitira inini ndega, but ndiri kuitirawo nemudzimai wangu nekuda kwechido chandakaratidzwa nababa vake. Saka ipapo pandakatanga kubata mari, mukadzi wangu achishanda, ininiwo ndichishanda, ndakabva ndati kuna madam, zvatava kuita panapa ndezvekudai, magroceries awo andainge ndichibva nawo kuSouth Africa tichiisa mutuckshop, mari dzataiwana ipapo, ndakati kuna madam, ndo mari dzamuchashandisa kuti ti-upgrade kumba kwenyu. Inini mari yandainge ndichishanda takabva tachizojoinawo housing cooperative, saka mari yainge yava kuenda ikoko. Kana vari sevabereki vangu, I would make sure kuti pose pandinobva kuSouth Africa ndaitobva ndiine magroceries ndakaisa musaga, chikafu ichocho choenda kuna namuchembere. But pavakazozviziva kuti tiri busy tiri kuvakira vabereki vemudzimai wangu musha, pakatanga kuita mutauro. Mudzimai wangu ainge ava kushorwa ndichinzi ndakadyiswa. Saka panguva iyoyo pandakatanga kuona mashura ose iwawo nezviratidzo, ndakangoti ndaudza madam, vakati maybe nekuda kwekuti imimi muri kundibatsira kuti tinge tichivakira vana baba imba, saka maybe muri kutumidzirwa mhepo dzekuti munge muchizosvika pakudzingwa basa. I really did not think kuti vanhu vandainge ndichishandira nezvimwe zvinhu zvandainge ndakamboona pandainge ndichigara kumba kwavo nezvandaiitiswa ndo vainge vachitokonzeresa kuti ndinge ndichisangana nezvose zvandainge ndichisangana nazvo, because pandainge ndichigara pamba pavo
vainge vakatondiita murume wechikwambo, ende ndainge ndisisina musana wainge wakasimba. Ndaingoti zvimwe kuda mastress, ndichiti kana tikazonge tashanda munhu usisina stress wozodzokera paposition chaipo pawainge umbori before. Saka ndaudza mudzimai wangu, I think mid 2012, mudzimai haana kunonoka, akabva atsvaka rubetsero kubva kumaprofita. Ndakabva ndachizoenda kuchechi yeMasowe ndiri ndega nemudzimai wangu. Handina kana kuudza anyone wekubasa because suspect yangu vainge vari vanhu veukama, ndaifungidzira kuti hama dzangu. Saka takaenda kuya taendako, takati tasvika pane rimwe sowe, ndakabva ndaudzwa kuti ndainge ndakaitwa murume wechikwambo. Saka muprofita iyeye handizive kuti haana kunyatsokuona zvakanaka here, akazotonongedzerawo kuno umwe mudhara uyo wandaimbopota ndichifamba naye tichizorodzana. Akanditi mudhara iyeye haana kunaka, haasi kuda kuti urambe uchishanda pakambani pauri kushanda. Saka ndakabva ndachizopiwa munamato, ndakapiwa muteuro, asi ndakanzi munamato iwoyo ndaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa kubasa. Zvandaiita mukomanashi, pagaraji pedu, kuseri kwegaraji kwainge kuine chisango. Ndaingotanga kungofamba zvangu ndichita sekunge pane dzandiri kungodzikisawo. Ndaizoti kana ndaenda kuseri ndikawana mukana ndaibva ndajamba jurawo, ndobva ndatoenda kusango kuya, ndobva ndakurura hembe dzangu. Ndainge ndakanzi ndinokurura hembe ndochera chikomba, ndakashama kudaro, then ndobva ndazvigeza, ndopfeka hembe dzangu, ndobva ndadzokera kubasa. Iri igaraji rainge riri muno muZimbabwe. Umwe muteuro zvekare ndainge ndakanzi muteuro iwoyo kana tasvika pagaraji ndaifanira kuti ndinge ndichizongomwaya bhazi rangu nemunamato. Handina kunge ndakaziva kuti vanhu vanenge vaine urombwa hwavo, iwewo kana ukazotanga kuuya nemiteuro yako uchinamata nemabhaibheri, zvinhu zvinenge zvava kutorwisana, kuti ivo vane zvikwambo zvavo, iwewe uri kuuya nemiteuro. Saka ndainge ndisingatozivi kuti ndiri kutokanganisira vanhu mhiko dzavo dzeurombwa. By late 2012 ndainge ndava kungogara ndakaneta nguva dzose. BP yangu yaingogara yakashuta nguva dzose. Makazoti muri muna 2013 ndopa ndakazosangana neimwe tsauna yekuti handikanganwe kusvika pari nhasi. Ende vanhu vose vainge vari mubhazi takabvunzana kuti asi tabuda sei, because bhazi rakabuda murodhi mukomanashi. Zvakaitika ipapo, kana nanhasi uno ndinoda kutenda Mwari ndichingoti asi Mwari munondida. Ipapo mukoma tingadai takaparara, pangadai pakafiwa nekuda kweaccident yakaitika. Zuva randakaita accident ndakatobuda mugaraji zvakanaka, tikaenda kuroadblock tikanotora vanhu. Asi chakandishamisa mukoma ndechekuti murungu akatitevera kuroadblock akati, vakomana handei nekugaraji. Ndokubva tadzokera kugaraji, takatofungidzira kuti maybe bhazi rainge raita problem, but iye ainge auya asina makanika. Saka takamutevera tikaenda kugaraji. Vanhu vakatombotanga kucomplaina because murungu akangopinda muoffice, ndokubva agaramo muoffice. Kuda akagara more than 1 hour arimo muoffice. Apa hana chaainge ambotiudza kuti sei tainge tauya kugaraji. Vanhu vatainge tiinavo mapassengers takatovanyepera tikavaudza kuti tainge tauya kuzonwa dhiziri. Paakazobuda akandidaidza, ndikabva ndachizoenda pavainge vakamira, but ndakanzwa kuti vainge vachinhuhwa mushonga kuita sekunge munhu ainge abva mukufukira. Hamene kuti mushonga wakaita sei, but vainhuhwa mushonga zvekuti ndakatonzwa kuda kurutsa. Chakandishamisa ndechekuti vakandibata pamafudzi angu vakabva vati, mofamba zvakanaka nhaika mupostori. Pavakati
mofamba zvakanaka nhai kamupostori. Saka murungu wangu paakanditi mofamba zvakanaka mupostori, zvakandishamisa mukoma. You know why? Because hakuna munhu ainge achizviziva kubasa kuti nemhuri yangu tainge tava kuenda kumasowe, but somehow murungu wangu akatongozviziva kuti ndainge ndava kuenda kumasowe, and akabva anditi mofamba zvakanaka henyu mupostori, musazouraya vanhu vevanhu. Hana yangu yakarova, ndikati zvinomboreva kuti kudii? Murungu wako okuti famba zvakanaka asi usazouraya vanhu vevanhu kana kukuvadza bhazi rangu. Ndakangofungidzira kuti zvimwe kuda ainge ari majokes, then ndokubva ndachizodzokera hangu kubhazi. Akatotipa mari yekudya zvaainge asingamboiti. Maiti kana muchida mari maipiwa mari nasupervisor, asi ipapo akabva andipa mari akati mugovana mari iyi ndo mari yamuchafamba muchidya. Ndakatofara paya, yangu mari ndikatotyorera muhomwe ndikatopinda mubhazi. Ndakarova bhazi mukomanashi ipapo zvekuti ndainzwa rimwe simba rakanyanyisa. Kana umwe wangu wandainge ndiinaye pane paakatomboti chimbondipaka umbozorora, asi ndakamuudza kuti ndainge ndiripo. Ndikati ndichazokupa bhazi tava mubhodha. Akati tava mubhodha? Ndikati ndoda kuti kana iwe uchizoribata uzoribatawo wava kuSouth African side. Akati hapana chakaipa. Mukomanashi takafamba, ende musi iwoyo ndaimhanya, handizivi kuti sei ndainge ndichimhanyisa bhazi kudaro. Saka takati tafamba kwemaawa akati wandei, handingatauri hangu exactly pazvakaitikira because vamwe vanhu vanokwanisa kuzoidentifya bhazi iroro, but ndakaona ruoko rwaMwari, ende nanhasi uno ndinoda kutenda nekuda kwezvakaitika musi iwoyo. Ndakati ndichimhanya kudaro, chakandivhundutsa mukoma ndechekuti pandakatarisa kumira rangu rekuraiti, ndakaona kuti kumashure kwainge kuine keteni rewhite rainge richititevera richibhururuka. Keteni chairo rainge riri rewhite rainge richibhururuka richititevera. Ndakashamisika. Pandakatarisa zvekare ndakaona kuti kwainge kusisina kana chinhu kumashure kwedu. Pandakazotarisa kumberi ndo pandakaona shura mukoma, something that I thought I would never see in my entire life. Ndainge ndakabata steering wheel nemaoko angu maviri awa, asi ndakaona kuti painge paine ruoko rwainge rusiri rwangu rwainge rwakabata steering wheel. Ruoko irworwo rwainge rutori ruoko rwegudo rwainge rwakabata steering wheel nechepakati apa. Saka ndakavhunduka, but ndakaramba ndakabata bhazi ndisingadi kuti ndige ndichibuda murodhi. Munoziva pakaitika like magic, because bhazi rakangononzvenga zveshoma richienda kuleft, ndikatongobuda murodhi. Handizivi kuti chii chakaitika, but mukomanashi bhazi rakachera pasi ndichipinda musango, ende patakanopinda pacho mukoma painge paine miti, but somehow takaavoida miti yose, because kubuda kwatakaita murodhi tichinopinda musango, I think kuti takanopinda musango about 50 to 60 or 70 meters kubva muhighway apa bhazi rainge richimhanya zvekuma 80 to 100 kilometers per hour. Ndikangokaruka ndatongobuda murodhi, bhazi rakaita kuchera pasi, vanhu vakatanga kuridza mhere. Ini wacho ndainge ndava kungoona rima. Takazongonobondera pane umwe muti, but wainge uri mudiki muti iwoyo, plus bhazi rainge ratoita slow down because rakaita zvekuchera pasi nebhampa. Handizivi kuti takapona sei. Bhazi ndo rakakuvara mukoma, isusu vanhu hatina kukuvara. The funny part about it mukoma, ndakadzingwa basa usiku ihwohwo. Ndakati bhazi ramira
ndainge ndatozviitira wait nekuda kwefear yainge yakandibata nekuda kwezvainge zvaitika. Pandakaburuka mubhazi ndopandakatora foni yangu ndichida kuti ndinge ndichifonera supervisor, ndakaona message yainge yabva kumurungu wangu. Asi chakandishamisa mukomana ndechekuti message iyoyo yainge yatopinda mufoni mangu about 20 minutes before the accident. Ndainge ndisina kungoiona hangu message, but message yainge yakanzi kana zvichiita paka bhazi rangu pamuri ipapo, iwo oburuka mubhazi rangu wotsvaka kuti ungazvifambisa sei, udzoke kuno kuHarare, mari dzako dzose dzandiri kukukwereta ndinokupa. Handisi kuda kuti unge uchizosvika kubhodha uchidhiraivha bhazi rangu. Amene kuti murungu akazviziva sei kuti ndini ndainge ndichidhiraivha. Ndakatobvunza mumwe mudhara wandainge ndiinaye ndikati, kazi murungu magara matomuudza here kuti ndini ndiri kudhiraivha bhazi? Akanditi no. Sei uri kudaro? Ndikati ndatodzingwa basa, handina hangu kuzotaura zvakawanda mukoma, asi ndakatongodzingwa basa. Hapana kumbopera nguva ainge atofonera umwe bhururu wake akatouya nerimwe bhazi, ndo rakazotakura vanhu. Ratakura vanhu rakaenda rikanovasiya mubhodha. Makore acho iwawo vanhu vazhinji zvemapasipoti vainge vasati vava nemapasipoti, vanhu vaingojambiswa, saka vakazonosiwa mubhodha ndokubva vachizotorwa nerimwe bhazi. Ndakangosiyiwa mukomana achi ndiri pastranded usiku ihwohwo because hapana kumbotora 2 hours. Of course painge pasvika mapurisa nevamwe vanhuwo vemumavillage padhuze nepainge paitikira accident. Saka bhazi rakangoti rauya, vanhu pavakatorwa, iniwo ndakashaya kuti ndoita sei. Ndakazotaurawo neumwe mudhara ainge aripo, ainge ari wechikuru, ndikamuudza kuti ndini ndainge ndiri driver webhazi, saka ndainge ndisingakwanisi kuti ndinge ndichizosara ndiri ndega panzvimbo yakadaro. Ndopandakazoenda kuvillage kwavo ndikabva ndachizonorara. Mangwana acho makuseni ndikadzokera kuroad, ndikatosvika ndikatowana kuti painge patori nechikreni chainge chatouya kuti chinge chichiuya kuzodhonza bhazi. Handina kumboendako sezvo basa rangu rainge ratopera. Kamari kandainge ndiinako ndakasungirira, ndokandakabva ndachizoshandisa ndikahaikawo rimwe bhazi. Mukomana ashe ndakangofamba road yose ndichisvima misodzi. Ndaiti kana ndikanzwa misodzi yava kuda kuyerera, ndaingotora jaketi rangu ndongovhara kufesi kwangu ndotopukuta misodzi, because zvakaitika ipapo zvakandishamisa mukoma, kuti murungu anokudzinga basa over an SMS then wozoita accident and haana kana help yaanombokupa kuti transport kuzodzoka kwauchaita kuHarare unofanira kuti unge uchizokwira bhazi rakati kana kuti kombi or motikari, because aizivana nevanhu vakawanda. But ndakatongoita yandakaita. Ndasvika muHarare akabva anditi usati waenda kumba kwako uya kuma offices. Ndasvika kuya mukoma ko ndakatomborohwa kamukoma, because ndakangoti ndichingosvika pagarage ndikatoona ndatomomoterwa nevamwe vakomana vandaitowirirana navo. Vakati reckless driving. Unoziva kuti kana murungu aripo vanhu vanenge vachida kungoti vange vachionekwa nemurungu, but havana havo kuzonyanya kundirova stereki. Ndikabva ndapiwa mari, ndakapiwa mari yangu, then ndokubva ndachizotora motikari ndikaenda kumba. Ndichisvika kumba mudzimai wangu akandibvunza kuti ko chii chainge chaitika. Ndikamuudza kuti tainge taita accident. Akangoti hazvina hazvo kuipa. Ndo zvakaitika izvozvo mukoma. Ndakazombobuda munyika ndikazouya hangu kunoku kwandiri kuZambia ndichiri kuita basa rangu rekudhiraivha, but I will never forget zvakaitika mugore ra2013. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi pandainge ndiri mubhazi ndava kudzoka kuHarare, hanzi vaitikana vakatanga kuchema vachiredza misodzi. Vaitora jaketi ravo
vovhara kumeso vasingadi kuti vanhu vange vachizviona kuti vari kuchema. So sad, what a sad story. Ngatitaurei navo mucomment section, mukoma vedu ava, zvakangooma hazvo vedu we. Kana muine maconfessions enyu, kana maimboitawo zvekudriva mabhazi, makombi, even motikari dzemushikashika, you can come to our inbox and you share with us your own side of the story. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, makadi zvenyu mukoma, please post my story, makavika chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvakare ndine makore 28 years kuberekwa. Ndakaroorwawo, asi second marriage yangu. Pandainge ndiri kuzimu ndakambogara neumwe murume ainge achindishungurudza, ndokubva ndachizobva kumusha ndikazouya kunoku kuzimu. Secret yandiinayo mukoma yakaitika mainge muri munguva yelockdown, paya pekuti vanhu vainge vasingabvumidzwi kana kubuda. Panguva iya yekuti mumalocation mainge muine masoja, kana vakakuona uchifamba vaitokurova. Saka zvinhu zvakasvika pakuoma. Zvakaitika ndezvekudai, baba vekwangu vainge vakavimbiswa nemurungu wavo kuti vainge vachazopiwa salary each and every month, but hazvina kuzoitika saizvozvo because murungu wavo akabva achizorasikirwawo naamai vake nekuda kweCovid. Saka meno kuti sei akazonyimawo vashandi vake mari, even though vainge vasina chavainge vambokanganisa. Zvadaro mukomanashe, murume wangu iye ainge asisina kana plan, ainge ava kutotarisira kwandiri kuti ndinge nditsvaka mari. Takasvika pakushaya kana chikafu mumba. Saka ndakabva ndachizongotaura nemurungu wangu, ndinoshandira maNigerian. Saka ndakataura nemurume wemukadzi wandinoshandira because madam boss vangu vari stingy. Ndakati ndataura naboss paWhatsApp, vakanditi okay, it's fine, can you meet me in town? Ndikati I'll try, let's hope kuti handizobatwe nemapurisa. Akati kwandiri, no, just wear your mask, it's fine, you just say that it's an emergency. Ndakabva ndachizonyepera murume wangu ndikati madam boss vainge vati ndinge ndichizouya kuzotora mari kumba kwavo. Ndapinda mutown, handina chandainge ndichiziva. Then boss vangu vakabva vachizonditi ndike ndichikwira mumotikari mavo, vakabva vachizoenda neni lodge. Vakati vainge vachida kurara neni kuti vange vachindipa mari. Ndakarara naboss vangu. Chakandishamisa mukoma ndechekuti 1 week after ndabva mukurara naboss vangu, ndakabuda hwahwa hwewhite kusikarudzi kwangu. Zvinondinetsa kusvika pari nhasi kuti asi chii chakaitika. Ndakati ndakarara, wainge uri usiku, ndopandakamuka ndichinzwa pain yainge isingaiti, kuita sekunge munhu ari kuda kutoenda kuleba. Ndakabva ndachizoenda kutoilet, by then ndainge ndava kutobleed. Ndakagomera mukoma zvisingaiti because ndainzwa kuti kune chinhu chiri kuda kubuda. Ndopandakabva ndachizoona chinhu chakabuda. Saka ndakati maybe it is a miscarriage, but ndakati ndichinyatsokutarisa zvakanaka, ndakanyatsokuona kutoti kuzasi kwangu kwainge kwabuda chinhu chakaita kunge hohwa. Ndakangonzwa kuti chinhu chichidonhera mutoilet. Pandakatarisa ndikabva ndachizoita chikutora, ndikanyatsokuchitarisa zvakanaka, chainge chakatsvuka ropa. Saka zvinhu zvinogara zvichingondinetsa mukoma. Handina mumwe munhu wandanga ndati ndakamboudza nyaya iyi. Ndikudawo kuti munge muchindibatsira. Kana paine vana chiremba vanokwanisa kundibetsera, ndinenge ndirimo mucomment section. Chiko chingakonzeresa nhai mukoma kuti unge uchiburitsa chinhu chakaita kunge hohwa kunhu kwako? MuNigerian iye haana kuda kuzomborara neni futi after that. Handina kushandiswa here naye vanhu pamhiko dzehurombwa. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
Vahanzvadzi vedu zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Yeah, pakaipa.